ngati ugara pasi ungaita meeting ungatowirirana mungati aiwa mwari haazvimboni mwari atadza iyi situation yanyanya kuoma saka kana ichinzi yanyanya kuoma mwari haigoni yakudani inzwa mwari haachinjwi nemamirire ezvinhu mwari haasi mwari anomirira kuti zvinhu zvitange zvapfava handiti kuti wozotanga kusumudza musoro kuti hehe ndiri pano mwari anotobvunza mushoko rake anoti hanzi ndini mwari wenyama yose chiripo here chingadzi chandiomera I am the god of all flesh is there anything that is too hard for me tiri torimo muzimbabwe imomo muri kupisa kudaro makaoma kudaro munonzi hamuna mabasa ekonomi yakadhakwa gavhumendi yazodai ningazodai imomo mwari ndo maari kutoda kukomborera vanhu imomo it is only in times like this that our faith is tested ndo nguva dzekuprova kuti faith yedu yanga yagara iri muna mwari here kana kuti yanga iri muzvinhu nekuti kana uchizorora uchiwana rugare mumwoyo mako nokuda kwekuti une basa rakanaka kana zviri izvo zviri kupa rugare zvaprova kuti faith yako haisi kubva kuna mwari asi faith iri kubva muzvinhu zvinooneka zvinonzi basa rako zvinonzi mari yako zvinonzi hama dzako zvekuti ndina mukoma wangu akadzidzana anoshanda kwanhingi saka mwari asiriwo mashandiro anoita ukaverenga if you read the word of god panotaurwa pachinzi hanzi isaac during aenda a certain country zvinonzi during the time of famine munguva yenzara kuine drought iri serious isaac akadyara and he reaped 100-fold so god actually enjoys difficult situations to prove that he is god god enjoys madifficult circumstances mwari ndo zvaanoda taizoziva sei kuti mwari anoporesa kana dai kusina kumbobvira kwakarwariwa david aizoita mbiri yei dai kwangu kusina kubvira kwakaita goriati chii chataizocerebreta pana jesu dai asina kumbobvira arovererwa tikafunga kuti afa asine zuva retatu akazumuka saka dzimwe nguva kuita kunge kunyarara kwamwari ari kumira kuti zvinhu zvinyatsooma kuti unyanzvi hwake uzonyatsooneka haikuna kutomborwa nehani don't be frightened by situations don't be scared by circumstances in this difficult land in these difficult times if only you put your whole heart and your whole faith ne trust yako yese muna mwari chaichai kuti muhama mushamwari kana mamirire ezvinhu you are going to see great breakthroughs I'm not denying that there are difficulties all around us I'm not denying that there are difficult circumstances in our different families where we come from but you must also remember that there is a god in heaven who rules in the affairs of men bible rinoti kuna daniel but they that know their god they shall be strong and they shall do exploits avo vanoziva mwari wavo zvisinei kuti zvinhu zvakamira sei kana kuti zvazodii saka ndava kuzokuzivisa usatyisidzirwe nemuvengi hana yako ngairegere kurova mwoyo wako ngauregere kumanikidzwa mwari ari kukudenga and ari kukuona put your faith in god put your trust in god and don't look at the situation god bless you